Tinzwe kuti munhu unoenda kujeri. Eh, Munhu unoenda kupi? Eh, Eh, unotonokusungisa nekuti uri kutengesa pfuma yatiri kuita kuti unge unayo. Ichocho zvino pane zvipfuwo ndiwo chofanira kuchengeta. Ndakamubvunza 20 Ah. yenyu isabhuku iyi. Ah, ndinotenda vanangu. Ah, ndinotenda Ende chaizvo. iwewe ti baba aro vazvireve kuti mangwana ndakuti kuti tabhadhara chikwe chakatorwa nasabhuku ava. Mangwana haufani kusipoilika kuti hanzi unondoramba uchindoita zvemusarinya uchitsvaka vanhu vanouya chiguruvhana pano. Vanhu vaguruvhana kana kuti maita dambudzo, woti Sister Shero nemaShemarians vachauya vachibhadhara. Hakuna izvozvo, ozviwa. Nekuti munhu unozoguma wadii? Risiti yacho nomwana wangu. Munhu unozoguma angoramba achitoti ininini ndochi ndo zvinhu zvandofanira kutoita, ndikatsotsa tsotsa vanhu, Sister Shero vachauya, vauya vachabhadhara. Vachabhadhara. Sabhuku muripo. Ah, Ini handina munhu wandichabhadhara. Zviperere ipapa. Ndatongobva nekuti ndisekuru vari kugwara. Hakuna zvekuzviita. Ah, sure. Asi ndaramba kuti uzondishandisa zita rangu pamwe muno mumaraini, pamwe wotanga kudii, kufamba achirovana nevanhu, wosungwa kana kuita zvaanoita mumaraini. Then imimi sabhuku mondifonera kuti Sister Shero, ah, ikoko kwandiko. Ini chandiri kuona hangu Ta kunoona sekuru tasvikawo, vavachibva kunzi vari kundochinjiwa inonzi chijeki, ronda ravo rarasukwa. Saka tasvika vakavata, hatina kunyanya kuvakanganisa hedu kuzorora kwavo. Zvinhu zvinofadzawo. Akatoti, "Ah, kune mumwe wanzi watochinjwa kuenda kuMasvingo." Ndikati, "Ah, tototi naMwari kuti manzi maramba muri pano pachivi, nekuti kuMasvingo ndiani waizouyako kure uye hakure, taizotambura zvokwadi." Saka tingonamata kuti dai vakaramba vachingonzi ngavange vachiatendwa vari papi, vari ipapa pachivi. Tichiri ipapo zvakare, sabhuku nhasi vari pano. Ndofunga makahwa nyaya iyaiya yekuti kune munhu wakauya akatenga foni here. Yatengwa foni iya, zvakasita kuti mari dzimwe dzinge dzizoshota nekudididi. Saka da kutonzwawo kuti vana sabhuku vanoita sei nhau yakadero munzvimbo mavo zvikange zvaitika, uyezve nekuti tidzoserei sabhuku vachiti mushonga wakatengwa wakauri we$19, saka tongowapa iri $20 mari yakadii yavakatora kumunhu. Ine mai here, sabhuku? Ah, ndizvo chokwadi. Ehe, saka endai pana Ayo muzukuru wangu, zvakaitika ndezvekuti ndabva kunesvondo, vakati vanoda mushonga kuti arapiwe muzukuru. Ndikasangana naTino, ndikati, "Tino, kwanzi kunodikanwa mushonga, saka mari munayo here?" Tino akati, "Mari tinayo." Ndakazonzwa konzi izvo Tino nomusi, indabva kunesvondo, nomusi wechitatu ndakanzwa kuchinzi Tino anga achinditsvaga. Ini andaenda kugadheni, saka pandakadzoka kugadheni ndakanzwa kuchinzi Tino anga achinditsvaga, anga namapepa ekuhospital, pakanyorwa $19, asi anoti aiye akatengesa chimbwanana kuti anobhadhara mushonga wachona. Chimbwanana chacho, zvandobvunza, vakandiudza kuti Tino asvika kunoku achida kuona inini, kwanzi chimbwa chakaita $5. Ndikati, "Manje papepa pachona pakanyorwa $19, ini handina mari. Zvondotoita, ndototsvaga mari, ndokwereta mari, ndomukira mangwana kunotenga mushonga." Angatogara one week asingarapiwi pasina mushonga. Saka ndakazonotenga mushonga nomusi wechina, iye akapinda nechina, ndikazonotenga mushonga nomusi wechina. Asi ivo vanga vachiti mari vanayo. Handizi kuti pamari yachona yakazoshandiswa ndiyo inotaurwa nenyaya yezvefoni, kuti mari yakazoshanda kufoni yanga ifanira kutenga mushonga womuzukuru wako. Saka ndakaona kuti haangangogari muchipatara asingarapiwi, regai ndinotengera mushonga. Ndakakwereta mari kuti ndinotengera mushonga arapiwe. Nazvino anongova muchipatara. Asi urwere hwacho huri kungoendera mberi. Nazvino ari muchipatara. Manzwa Shero achitaura kuti izvo anga aifanira kutransferwa kuenda kuMasvingo, asi vatoita chikumbiro chokuti varapirwe padhuze. Aa, kwete kuti vava vachifanira, tikutotenda Mwari kuti havana kutoinda. Tanzwawo vamwe vanga vari mumabhedhi mavo kuti vaindisiwa ikoko, asi ivo havana havo kutransfer. Kuzoindiswa. Tichitonamata dai vakaramba vari papedo nesu papa. Zvingatotiomerawo nesu kuti unomuona chaiko chaiko ikoko kunoenda kashoma kusvika ikoko. Ini ndakatoenda kwavari tatu ndichimuona ari ikoko. Ndinotokudza Mwari, ndakaona zvachinja nezvaanga ari, ndanga rakakurisa iroro mota rachona. Ndakaona achangochekwa, haa, vakasenza manesi. Ndakavatenda zvikuru namabatiro avari kuita muzukuru wangu muchipatara imomo. Haa, ndinotenda, achapora hake. Ndinotenda iye musikana uyu Shero anotibetsera pane zvose izvi kuti aramba akadero. Mwari amutungamirire paanoita, zvisaperera pano pavafana. Ndokumbira kuti nyika yese inoona mbiri yake yaakaita pano patigere, musha wakavakwa naye Shero. Tinomutenda zvikuru mwana uyu, tinomutenda chaizvo, shuwa. Alright, achotenda. Opuwa mari pamwe. Mangwana vangu ndakapuwa $3, pakasara imwe. Yefoni, nhau yefoni iri kutaurwa iyi, iyo kana pari pakuti panyaya inofanira kuva police case, sokuti inotora nechaji yayo. Kuba nokutaurirana, defamation yavanoti nange hanzi kuba nokutaurirana, theft by convention, kuba nokutaurirana. Saka inenge ichiwa nyaya yemapurisa, zvokuti zvokubirana birana ese hatinyanyi kupindira. Izve zvadawo mapurisa. Isu tongogumira pakutonga mombe dzata muminda nokudini nokutukana kwavanhu. Izvi kana zvava zvokuti pane chitsotsi akatengesa chinhu ichi achiziva chakafa, achiziva kuti ndokunotora mari, saka izvozvo tisingazvikurudziri muraini. Ende vanhu vachona vari muno futi vanhu vanoziva upenyu hwavanhu. Vangu vanotoziva kuti musikana uyu Shero akauya pamwe akasiyira zvimari zvokuti vanobetsereka, ndo zvavanoda kutora izvozvo zvimari dzakadero. Hatizvikurudziri muraini zvinhu zvakadero. Ivo vanhu vachona ivo, kuri kuti mutemo unofanira kupinda ipapo, kana mari yachona inofanira kudzosa, sokuti chinhu chachona hachishandiswi, vanofanira kundodzosera foni yachona, vopuwa mari yavo, ndokuti nyaya ibude zvakanaka. Pakakanganisika ipapo apo, zvokuti inini manzwiro andakaita kuti ari kutengesa chimbwa kuti agoenda nemari kunaikiri. Tarise mari yachona, $5, iwo mushonga $19, inokwana rini? Saka ndopandakati inini, no, better nditsvage mari ndidini, ndinotengera muzukuru. Asi ndau dzekuti baba Ruva vaenda kumabasa uku kwatete vaconnect, baba Ruva vanosvika vondotemesa musoro vanhu vavari kushandira, futi votanga kuita madhiri nezvipfuyo zvevanhu ipapo. Ina handizo. Asi totenda mweya wakaita saiwo wokutengesa zvinhu. Kana uchinge uchitengesa zvinhu nokutenga zvinhu zvakafa izvo izvo sezvakaita zvipfuwo zvapano pamu. Ndonye nhau iyo. Izvi ndezvemashemarians kezvo izvi zvavakapuwa izvi, ndo zvandichauya ndichitevera nguva dzose. Kungohwa kuti baba Ruva vakatengesa, kundoripota nekusungisa munhu, mozviwa, mozviwa ere baba Ruva? Madhiri itai nezvekwenyu imimi zvamuchashanda, mozviwa ere mbuya? Kungohwa kuti baba Ruva kana kuti nhingi wakatengesa mbudzi Kana nehuku huku. idzi. Kana huku. Onci shuwa shuwa, o idzi ndo dzandichaya ndichinyora mubhuku kuti pano pane mbudzana 7, sabhuku ndotofonerana navo, toatoonesana kuti idzi nedzidzi nedzidzi, maki taisa iyi neiyi neiyi, tinzwe kuti munhu unoenda kujeri. Zvachose. Munhu unoenda kupi? Unotonokusungisa nekuti uri kutengesa pfuma yatiri kuita kuti unge unayo. Ichocheko zvino pane zvipfuwo, ndo chofanira kuchengeta zvipfuwo. Ndakamubvunza 20 yenyu isabhuku iyi. Ah, ndinotenda vanangu. Ah, tototenda Ende iwewo ti baba Ruva zvireve kuti mangwana ndakuti kuti tabhadhara chikwe chakatorwa nasabhuku ava. Mangwana haufani kuspoilika kuti hanzi unondoramba uchindoita zvemusarinya, uchitsvaka vanhu vanouya chiguruvhana pano, vanhu vaguruvhana. Kana kuti maita dambudzo, woti Sister Shero nemashemarians vacho vachibhadhara. Hakuna izvozvo, ozviwa? Nekuti munhu unozoguma wadii? Risiti yacho nomwana wangu. Munhu unozoguma angoramba achitoti ininini ndochi ndo zvinhu zvandofanira kutoita, ndikatsotsa tsotsa vanhu, Sister Shero vachauya, vauya vachabhadhara. Vachabhadhara. Sabhuku muripo. Ah, Ini handina munhu wandichabhadhara. Zviperere ipapa. Ndatongobva nekuti ndisekuru vari kugwara, hakuna zvekuzviita. Ah, sure. Asi ndaramba kuti uzondishandisa zita rangu pamwe muno mumaraini, pamwe wotanga kudii, kufamba achirovana nevanhu, wosungwa kana kuita zvaanoita mumaraini, then imimi sabhuku mondifonera kuti Sister Shero, ah, ikoko kwandiko. Ini chandiri kuona hangu pavanhu vanotamba navo, ndivo vanokonewa. Vanhu vanofanira kudzidza upenyu hwemhuri inei. Ivavo vanouya vachitengesa zvinhu zvakafa ndo vanoita vanomukwezvera kuti ave anoda zvinhu izvozvo. Handiri muona kuti foni anenge asina basa nayo, asi vanoti tenga foni, wangagara usina foni, chifoni chakafa. Handiri muona ipapo chitsotsi ichocho. Ende manje baba vacho vanga vachitodhifenda nhasi pavabvunzwa nakansela, kanzi hayewa, yaichito yaiva yakatobaka moto kutobaka, saka payakangoperawo moto ndopayakangorega kushanda. Andotenda zvokuti sabhuku apiwa mari yake yechikwereti. Baba Ruva akanotengesa imbwa. Risiti yacho yemushonga. Mari yacho hatina kana kuiona, handizivi kuti wakaisepi mari yembwa. Zvino tototenda Shemarieni wabhadharavo mari kuna sabhuku yokutetengera sekuru muzukuru wavo mushonga wechipatara. Vanga vasina kana mari yemuchipatara, vakatengerwa nasekuru vavo. Zvinotofanira kutenda nomuzukuru naShero wavabhadharira mari, wapa sekuru mari yavakakwereta. Tofanirawo kutenda kuti maita basa. Hayi, ndakareswa hangu zvikuru chaizvo mashamarienzevo. Hayi, handakanganisa, ndokumbira mundiregererewo, ndakanganisa zvikuru.